Maswera sei. Ndi baba wachinogurei. Inini chandoda kundikopa pressure ndeyekuti vakuru vemapurisa avo ngavasunungure vanana Karemberawo ende vanofanira kuti vasungiswe, nekuti there is no need yokuti vakarembera varohwe zvokusiya kufa nekuda kwenyaya yekuti ZANU-PF iri kushishidzira vanhu kuti musataure kuti tisapinda 2030. ED chiko chi ED pamberi penyika, munhu wakangofananawo nemunhuwo zvake. Saka zvinotourayirwa munhu here izvozvo kuti sei uri kurambidza ED kuenda 2030. Vanana baba mudiwa mazera makuru, vanhu vakuru chaivo, mazera ana ED wacho ivavo, vakarwa hondo chaivo kutodarika ED wacho. Vana mai mudiwa vari kutambudzika vachidzungaira nokuda kwehurumende yana ED. Vese varume vana mapengo mapango, nana Chigwereve nevamwe vese vakadaro. Udzai vanhu veZANU-PF kuti kwanzi navachinogurei, budisai vanhu ivavo. Zvinhu zvamuri kuita mahumbwe, hazvina kwazvinoenda zve2030 zvamuri kushungurudzira vanhu izvi, hazvina kwazviri kuenda. Ende naivo vanhu vacho vakamusunga vachinota, mapurisa akasarenderwa Karembera anoziva vanhu vakarukwadza Karembera, vanhu vakaruwa Karembera vanozikanwa nekuti mapurisa haana kumutora pasango. Saka vanhu vakatora Karembera vachimusunga vanofanira kuti vange vichimenzi mapurisa. Saka mukuru wemapurisa vanofanira kusungiswa, nekuti haisiriyo nyaya yekuti kana munhu anhingirikina. Karembera haana kuba ng'ombe dzevanhu, haana kuba ng'ombe dzevanhu, haana kuparadza pfuma yevanhu. Karembera haana kupaza jeri, haana kupaza bhengi, haana kutuka mutungamiriri wenyika, kwete. Haana kukurudzira kupandukira hurumende, asi ari kurambidzira kuti nyika haisi yeZANU-PF chete, nyika ndeyeZimbabwe. Saka ZANU-PF haifaniri kudeclare 2030 isina kutenderwa iko zvino makapedza kupa vanhu motikari mari, mukadeclare muri kwamutare kuti vanhu vakatendera ED kupinda 2030 ndo vachamutendera kuti ndo vachasaina kuti ED anhingirikine, ndo vakanyura mutemo. Vaudze kuti kwaina vachinogurei, zvamuri kuita ndezvekupenga vana Mnangagwa zvembanje, munenge maputa mbanje zvenyu mafurira vana Ziyambi, madhakwa nembanje maakunhingina. Saka maakutozvingasungirwa munhu izvo, kushungurudzira munhu izvozvo, zvingashungurudzirwa vanhu kana kusungirwa vanhu izvozvo. Munonyadzisa, munosemesa, zvinhu zvamunoita zvinonyadzisa kana imbwa chaiyo inonyara. Munonyadzisa, because dai manga musinganyadzisika mainyara. Mnangagwa aifanira kuita hunhu, kunyara chaiko chaiko, kuita hunhu semunhu asina kupfeka apa pane vanhu. Zvinoshungurudzirwa munhu here izvozvo, kana iye mukuru wemapurisa, kana iye vana nhingirikina, vana Ponyati? Zvinosungiswa here, zvingashungurudzirwa vanhu here zvekuti vari kuramba 2030? Ikodzero dzevanhu, ikodzero dzevanhu, ende dziri pamutemo, ende zviri pamutemo. Ikodzero yevanhu kuti vaite sarudzo yavo yemunhu avanenge vachida kana kutungamirira avanenge vachida. Ikodzero yevanhu kuti varambe zvinhu, nekuti nyika haisi yaiitika. Nyika haisi yeZANU, nyika haisi yemunhu umwe chete, nyika haisi yebato. Munyika mune vanhu vakawanda, mune mapato akawanda, mune maorganization, masangano akawanda, mune zvizvarwa zvenyika zvakawanda. Even mwana chaiye akabarwa pamutemo chaipo chaipo, haasi mwana wako wega, mwana wenyika. Ari pasi pestate mwana iye, mwana wenyika, asi ari mwana wako. What about nyika? Saka kana Mnangagwa akuita masimba anoda 2030 kutoratika zvinhu zvese, akutora kuchita zvinhu zvake zviri munyika zvese, hakusina vanhu vane simba nokuti vanhu varombo, nokuti iyo ZANU-PF iri kushandisa mari yenyika kuita zvainoda ichiabhusa mutemo wenyika. Saka Mnangagwa unofanira kusungiswa zvandakakutaurirai. Mnangagwa ngaasungwe, even iye nhingirikinika Ziyambi ngaasungwe, even mukuru wemapurisa, mukuru wemasoja, minister of defense, ngavasungiswa vanhu ivavo. Vanofanira kuti vaende kujeri. Zvinhu zvavari kuita hazvinei nekutungamirira nyika ba, zviyazvi hazvinei nekufadza vana vaZimbabwe kana kuti zvinhu kutedzera nyika ba, kana kuremekedza nyika. Iko zvine vata zvavanoda kumabhengi, vata zvavanoda kuya kudefense, vata zvavanoda kufarming, vata zvavanoda zvese vari kungoita zvavanoda. Havatsurwi, havabvunzwi. Ukada kutsura unosungwa, ukada kubvunza unosungwa, ukada kuti udini unosungwa.
iko zvine zvirimbondora kuti mhosva chaichai ingasungirwa nakarembera ndei. Takaona vanhu vachiti isusu pasina chamisa, tikanzwa vamwe vachitaura kuti chamisa ngafe, tikanzwa vamwe vachitukwira chamisa wachinyomba chamisa kumasvingo mazuva emarare emaelection havana kusungwa. Asi dambudziko ripo nderekuti ukada kutaura zvinhu zvinenge zvinopikisana naiti unosungwa. Chamisa chaya vanhu vakataura ZANU-PF yakawarambidzira, maovheta aitaura nevamwe vanhu vaitaura kumasvingo ayo. Saka chokwadi chiripo mhuri yeZimbabwe, ndangokuzivisa ishoko rokuti Mnangagwa unofanira kuti usungwe uende kujeri. Malawyers kana vachizvinzwa madzimambo wemutemo, magweta, majaji nevamwe vakanogona kuva nechekuita nechekuita nemutemo, wana Mnangagwa unofanira kusungiswa. Naiye Ziyambi unofanira kuenda kujeri, neye mukuru wemapurisa unofanira kuenda kujeri vanava, neye mukuru wemapurisa vese vananyati vese vanofanira kusungwa. Nanawo pamuchinguri, because mutemo chaiwo Minister of Defense haafaniri kuita kupembera kuzokujaiva pamberi pebato, kupemberera kuhwina kwenhingirikini. Azvisirizvo. Pamutemo chaipo even vana Shabangu vaifanira kusungwa kuenda kujera, vana Ngonzora vese vakakanganisa vatyira mitemo yenyika, vakaabhusa zviro zvevana veZimbabwe, but vaitsigirwa nana Mnangagwa. Saka vana Karembera vanosungirwei, vanoroverwei kupaza munhu, zvokusiya munhu kumusiya kuda kufa, kumusiya aparara, zvokumisa kujeri, zvokumupwanya pwanya, zvokumkanganisa. Zvine musoro here kana kuvana veZimbabwe? Zvine nyika ndeya Mnangagwa here nevana vake neashamwari dzake? Saka inini ndiri kudeclare kuti Mnangagwa unofanira kuenda kujeri, Ziyambi unofanira kuenda kujeri, Opa Muchinguri unofanira kudairira vana veZimbabwe kutaura chokwadi basa rake kuti anoriziva here. Iye Mnangagwa unofanira kuziva kuti chinonzi president anochiziva here, kuti president basa rake nderei, ende anogona here kuva president wachona, kana kuti vese vana Mutuli Ng'umbe vanofanira kusungwa vataura vanhu kuti mari negold rekurireserve bank nemari dzenyika dziri kufamba sei. Zaki inofanira kufefeta even Mutuli Ng'umbe uyo, Zaki inofanira kupinda kwese kwete kungotera makanzuru chete. Vanhu vakawandisa madhipatimenti akasiyana siyana ari kushandiswa naMnangagwa. Vasi vana nechivhaya vanofanira kuone kumongorwa neZaki avo. Vanatagwira vanofanira kuongorwa neZaki, vana Nehirikino vanasa kupwanya vese nevamwe vakasiyana siyana vanatungwara vese. But unonzwa mukuru weZaki achiti kwanza aisa hatina divi ratakarerekera. Ngavaongororwa nava vese vanhu maministers ari muNhingirikini, vanhu vari kutadza kutaura because vanhu vanotya pfuti, vanotya kushungurudzwa, vanotya kurwiswa. Ivo ngavaongororwe, asi iye ngaaende kujeri.